Itouch! La poule me fait des tweets, puis de Orman. On a un autre qui est papa. La situation est wana wana ramira panapa. Il dit une erreur. Je la mise. Uda indiri mungwenda tokupa amba amba pandakuona uinezi tishire magwafa ndakukumbira poshi ukandi udzarapa manjera kukiya uchatopata mbala bamba aiwe buda ndinode kuweta mutsetse watoreba vamwe vanode kututa wazvinzwa here buda ndinode kuseta mutsetse wazokura vamwe vanode kupata oinda wawani hawa uri mutoireti uri kugomere ini ndinode kuite weti ndikupe zipunu uri tere kupakura here ndazvinzwa kuti uri kuridza mhiri wani hawa uri mutoireti uri kugomere ini ndinode kuite weti ndikupe zipunu uri tere kupakura here ndazvinzwa kuti uri kuridza mhiri ramba uri momo wakutozoda zvindeu Shemashua toku kia kuita ngevanjemu Rinonzire magwafa roku kia ngechateu Kukomera urimo matitoku nubata chirimo Raka simba plasi futi zindimba ndimba Haribudi zegu manya roku itadinga Chiroka ngwamazi mkaka haribudi zegu manya Matinda ne magero roku nonziku mama Wani hawa urimu doireti Uri kukomiri nini nude kuite witi Nikupe zipunu uitere kupakura hiri Tazinzwa kuti uri kuridza mhere Iwe uri mutoireti uri kugomere ini ndinode kuti witi ndikupe zipunu uitere kupakura hiri Tazinzwa kuti uri kuridza mhere Iwe takaipa takaipa zvakukushungurudza wawanza magwafa Takaipa takaipa zvirikukushungurudza wawanza magwafa Takaipa takaipa zvirikukushungurudza wawanza magwafa Takaipa takaipa zvirikukushungurudza wawanza magwafa Zimtouch Abude mtwere tweet pinde waoma Una mwana dogize papa Plasi ndato ne wana wana ramira panapa Itwi herero Jala mise Miadi machu man It's a the fireman from Caribbean wa misi Wani hawa uri mutoireti uri kugomere ini ndinode kuite weti ndikupe zipunu uitere kupakura hiri ndazvinzwa kuti uri kuridza mhere Wani hawa uri mutoireti uri kugomere ini ndinode kuite weti ndikupe zipunu uitere kupakura hiri ndazvinzwa kuti uri kuridza mhere